Muri Zimbabwe tinokuchingamidzai nemufaro kwese kwamungange muchitibata muri. Zvakatikoshera izvozvozvo kunge muchitisapota masapotero amuri kutiita. And let's keep going guys. Aiwa, munondipa support inondidadisa. Kutaura chokwadi ndimi vanhu vekuti kunyange ndikaona munhu achirohwa iye ari munhu akasubscribe pano, andimbode naye munhu iyeye, ndimaona munhu anondiitira, ndimaona nechingofunga always kuti ndingawafadza sei, ndowapa chii chekuti chawawaraidze, ende ndowapa iyi futi chekuti wasazoone kumaraini wozona wakunzi ko yakati hauna kuiuploada vanhu vaiona kumaraini. Ndo tisingazvide. Anyway, tisingatopedza nguva, rega ndipinde munyaya yangu. Nyaya yandauya nayo inyaya inosiririsa. But hatingati maonero aunongoita, matambiriro aunongoita ndo achaburitsa kuti inyaya yakaita sei. But maonero angu inyaya yekungoti tikaiburitsa saizvozvizvi, vanenge vaida kuzozviitawo, vanenge vaida mabhesi emusango vaivai vanoita vakangwarira vachiziva kuti unogona kungobatwa, ende usaende kubhesi rinera kuzikanwa rerere kuti unototi uchipinda unotonaka nzira. Kune vakambobatwa, kune vakamboonekwa vachiita Lula Lula mubhundu, tiudzei maitira zvakaitika, maitira zvakaita mucomment section below. Mutiudze kuti zvakafamba sei, zvakapera mushere, chii chakaitika. Alright, tisingade kupedza nguva, nyaya yandauya nayo inyaya yakamira so. Pane Mukomana Nemusikana wanga vatoriwo busy zvavo kufadzana, vachiita Lula Lula yavo musango, zvezvo zvekutongoziva kuti hama, ende zvinoitwa nevakatoti izvozvizvi because mune muchiro wapfanha mese. Apo umwe unogara pamba pavabereki kuti uchiunza musikana ipapo, samozongoti noga tiendechi out kwakadai. So hazvina zopera mushe, vabva vaita se vabva vabatwa, vabva vatotorwa mapictures acho akutoita se akutotenderera. Is it good guys kuti unotora mapictures evanhu vari kuita bonde wozomalikisa, kana kuti mofanira kungotaurirana pachijensi kungoti sorry hatapinda mubhundu tiriziva, plus sango riri remunhu hatizoziva, maybe inenge iri stand yemunhu, but zvatotenderera zvabuda, havanga vachifadzana zvavo Mukomana Nemusikana, but zvazongoenda nepamwewo, wabva vazobatwa. So ndo zvandakati nazvo musi ranhasi. Thanks for watching kusvika pakuona to the end of this video. Isupport iyoyo ndo zvacho zvatinotaura pakutanga kwevideo paipai kuti makapenga guys, makanyanya. So see you in the next video. Don't forget to subscribe to our channel. It's Bombshell Television.